Kulendi zviri sei? Kulendi uri sei? Ndinoda kumbocontributawo zvangu mind yangu vana veZimbabwe. Tichionesana zvimwe zvezvinhu zvatofanira kungoignore so that hatizvipe mastress asina basa anotikanganisa kuenderera mberi nerevolution yedu inosunungura young generation, because chinhu chatiri kurukira panapa chinhu chinobatsira isusu vezera rechidiki. Why? Because aya madhara aya haasina tsitsa, miono yavo yaamishoma, ende vanotorwadziwa kana pachibuda munhu mukuru sababageza vaya vachida kusunungura vechidiki kuti nyika inake, zvinakirewo isu nevazukuru vedu. Ukuona munhu akafanana naChris Mutsvangwa agara anotorasika njera, haana kana brain, because kubva paitwa maelections vachitozviziva kuti vabirira maelections anafamba zvakanaka, akanga achitukana nemaobservers achinetsana neZambia achididi, vanhu vakanyarara zvavo because mweya wekuchizirwa nezano wanga wachiri muvanhu. But gone are the days, iko zvinezvi manje hapana munhu achiri kutya zano, because tiri kuziva kwatiri kubva nekwatiri kuenda. We can't be people vanongogara outside the countries tichitambudzwa nekuda kweZANU-PF. Kuna vamwe vanhu vakatokura vasikatozive kana kutambira kuhora mari yemuZimbabwe chaicha, kana panonaka peZimbabwe haatopazivi, angoti achingodaidai nekudai akatobuda muZimbabwe kutsvaka ungwafa kuti vana vararame. Hakuna chiri kushanda muZimbabwe. Chris Mutsvangwa ngaatidzikamire kana achifarira kuti vanhu vakauya kuzoita cover in kupolitical bureau ravo irororo chimusangano chavo chenhema ichi. Political bureau renyu vanhu vaya kuzoita cover up magepi kuti mimi mufunge kuti mune mamasses evanhu zvisina zvinobatsira, nechemberewo dzimwe dzisina musoro dzedzichingorova maoko imomo, nezvinhu zvisina brain kuzviomberera zvinhu zvakadaro izvozvo. Musingafunge kuti vazukuru venyu nevana venyu vasiri kushanda vari kuswera vachiputa madrugs vagara mumabridge kuZimbabwe kusina mabasa, vanhu vachipara mhosva everyday. Hamusi kufunga nezvavo. All you are thinking about is ZANU-PF nokuti maita zvimusangano zvenyu izvo. Handiri kuona. Saka isusu vanhu vegeza revolution hatifanire kuteerera zvinhu zvinotaurwa naChris Mutsvangwa zvisina musoro. Ukatarisa zera rake, he is a failure, because haana tsitsi kaunetsana nanyoka yemabhonu mwana mudiki kuti akamumirira akapara mhosva kuda kubvisa hurumende yauri kuti hurumende yakaiswa dani. Handiri kuzvona. So isusu we have to ignore Chris Mutsvangwa. Ibenza haana kukwana. We have to ignore zvinhu zvakadaro and focus nezvinhu zvedu zvatiri kuita kuti zviende mberi. Handiri kuona. Tichiteerera zvedu tichiona kuti uyu munhu murasisi, ende zvekudhara zvaitiswa nemayouth eZANU zvaya zvokuti vanhu vanochidzirwa vanoita sei, vanobva vatoti ngatityizane, inouraya. Iko zvinezvo vanhu vanofanira kuzodza mwoyo mavo kuti no, ari kuzviita anouraya wacho munhu muZimbabwe. Saka iwe unobva mauraya nemuZimbabwe kuti zviite sei iwe uri muZimbabwe? Hakuna zvakadaro. Ena hatifanire kumbunyikidzwa naChris nekushaura pasocial media kuti asina basa. Nguva yaari kupedza mudhara yaya achitaura zvisina basa pasocial media, inguva yakutogaisa zvinhu zvaari kukanganisa muZANU-PF imomo. Pane nyaya kuti hadi kuudzwa chokwadi, vada kufokasa nekutsomana nevana vadiki. Saka isusu tofanira kufira nyaya kuti vanhu vakaenda kuhondo. Do you think kuti isusu dai tanga tiriko by that time taisaenda kuhondo? Is their responsibility kuenda kuhondo? Obviously they were supposed to go there. Vaida kuti ana aende ikoko zvisati zvarwa. Vaida kuti ana aende. Saka isu chimurenga chedu chatinacho zvinezvi ndechekuzvisunungura. Ivo handi vakaenda. Very good. Vakaenda vakaenda zvavakanoita. Zvaibatsira ivo by that time. But havafanira kumbunyikidza isu because vakaenda. Vaida kuti kuenda ani kuhondo. Ine rimwe timu rinongoshaura rudhende, rimwe rinongoshaura harina kana pfuti yarakabata rwera. Vanhu vanongoziva kuti chizano chikangopira munhu uzvisviko muredi, iye ndakaenda kuhondo ndiri movheti, iwewe uite movheti zvakanakirisa pfuti yacho akaibata kuti. Handiri kuona. Saka kulendeka vanhu veZimbabwe ngavarege kurasiswa. We have to ignore mastatement zvaMutsvangwa zvenhema zvazvia. Haana basa Mutsvangwa yaya. He is a failure mulife make. Varungu vacho vanenge vachiti havade kuZimbabwe ili vanorima nawo kumapurazi kwavo kunotono. Handiti? Vanenge vaina varungu ivavo padhuze. Saka why zvinhu zvavasingade kuti zviitire mumwe munhu ivo vachizviita? Why? Hatidi zvakati ivo muchizviita. Same thing chamuri kuti hamude imimi ndochamuri kuita. Vanhu vezano ngavadzikame mani. Vanhu vezano-PF should grow up. They have to grow up. Kwete kuda kuswera vachiitisa vamwana.
kune vasikora vachiitisa vamwana. It's very bad. Unoona madhara makuru asina kana tsitsi dzekutarisa kuti sei nyika ichinzi iri kusafa. Muno prefer kusponsor zvigananda kuti zvene unotsvaga nyoka yamabhunu, zvene unotsvaga nekuadapta vanhu veda kuuraya nekudidi, ndo zvamunogona zvekusponsor mari yoizvida. But nyika iri kufa uko hamusi kumbofunga nezvayo. Why? Nyika iri kufa hamusi kufungawo nezvayo. Why musiri kufungawo kuti nyika iri kuparara? Iyo zvipatara zvokunzi unonzi wamuna ichinzi individual person avaka chipatara. Don't try to fool us. Uri kuvaka chipatara chokuti uite mari yose chigananda. Zvipatara zvehurumende zvirimo muZimbabwe zvisiri kuita mishonga. Hatidi kupusiswa nezvinhu zvisina basa. Vanhu vanofanira kungoita kuti zvipatara zvive nemishonga, marodzi agadzirwe, nyika inake, mabasa aveko, zvotopera. Kana vasingade kurwisana nezvo, but kana vachida kuti tirambe tichinetsana pazoshaya pisi zvachose, ngavarambe vachiuraya nyika zvavari kuita izvozvo. And at the end of the day vachazorora vanhu vatifunga kuti vanochichidzirwa havasi kutobvuma kuchichidzirwa. Hazvishandika kuramba tichingochichidzirwa. Zvinosvika kupi? Zvinosvika kupi? Naikulendi zvinosvika kupi? Urwere huruda kubuda muzano. Haiwa nguva yechekuti upere yakwana manje. We have to ignore zvigananda, mamoves azvo. We have to ignore vanhu vezano pevasana brain. We have to ignore all those things. We have to focus on the revolution so that isusuka at the end of the day chimuti chinonyatsokuinika zvakanaka. Ende vanhu ngatibvise nyaya yemapolitical partisan stuff panyaya yerevolution. Ngatingomira nechinhu one sevana veZimbabwe kuti aiwa isusu toda kuzvisunungura. Nyika yedu haina mufaro. Nyika yedu iri kufa as maZimbabweans. Tisingade kumirira bato kana kuti let's stand as Zimbabweans. Then we'll see kuti chii chinobuda kumberi. Unity yekuve maZimbabweans iyo ngatingoisai pamberi. Tirambe takabatana. Thank you so much.